Olinda chapa ari kupumwa uroyi narutendo Summers Ketina na PA wake tafadzwa. A few days ago PA had an incident achitaura palive Ketina anonzi akarohwa nezveshiri and she failed to continue zvaida kuudza vanhu. Right now she has a problem with the right side. She cannot function very well ne right side. Hanzi rinoita senge rakatonhora rakaita sei amheno kunge aida kustroka. So hanzi right side rake harisanyatso function like it used to. So samazuva anoti each time panotaura about mbuya Tiobvu she get attacked spiritually. Anenge achiona zvinhu zvakawanda mumba make. Hanzi amheno zvinongoitika usiku hwacho ihwohwo anenge ataura about Olinda. And then Ketina next side anoti in 2023 there's an incident that happened that even today she doesn't know kuti chii chakaitika. She exposed Olinda. Hanzi ndo paakatanga kuexpose Olinda and usiku hwacho hana kurara. She saw chimunhu chisinganzwisisike pawindow repamba pake and not once akachiona kakawanda. And she also received my phone calls achiti you will die. And the same calls iwawo tafather also received them achisiyana na Olinda. They found out kuti ma calls Ketina paitaura nemusikana uyu pachitaura zvemacalls ekuti you die akatozoremember utiwo futi akatombomareceive macalls iwawo. So Olinda hanzi aienda madreams aKetina for like 3 or 4 days achirota achiuya kwaari akapfeka zvimwe zvinhu zvimagemens zvimachii 3 days in a row achimurota in 2023. And Olinda aitoita kunge ari mumba make kungo ameno zvaingoitika zvaisanzwisisika nguva yacho iyoyo. And pawindow pake aita akangovhura kudai so aigona kungoona chimunhu chakangomira chisinganzwisisike. Otanga kutotanga kupopota achiuya palive futi achipopota because she was being attacked. Ene munhu akaudza Rutendo akatoti kana neniwo futi kunoku ndinenge nditori nemaattacks ekungoti ngangotaura kuti Olinda chete zvinhu zvacho zvinobva zvatomuomera. So they are actually concluding kuti aiwa Olinda anenge anobata mushonga. Let me just say everything that I'm going to say here is alleged. Olinda ari kunzi ane mushonga waanobata anohwanda nezvekuti mapostori chichi but anosanganisa. Ndakazviti mbuya Hobvu upostori hwavo ndehworudziwa unongoti mapostori agerwa musoro here hasungo madhugu hativaona vachienda kumasowe but iwo upostori hwacho huri questionable. Vanhu vanoenda kumapostori tinovaziva tinovaona vakapfeka na DJ Ola vakapfeka nguo dzekuchipostori. And nyaya dzacho hanzi zvoni mukada kudzitarisa dzinoataka vanhu hanzi ukangomuataka pasocial media haurari. Hanzi chingotanga chete kumuataka kuita sei especially avo masocialites ayo hameno zvaanongoita. And nyaya yemumvuri PA hanzi nyaya yemumvuri ndo yakamusungirira kuti akarwara Olinda anorwara vanoita kanenge kurwarirana so hamene kakurwerere. And then murume wa PA also attested to all this. Hanzi maattacks aya one day mukadzi wacho paanga ari under attack hanzi anoita kunge ari kurwa ameno zvinongoitika so kana achiatakwa hazvide hospital hazvide chii. So right now people are trying to say kwavari endai mumbozamawo zvechivanhu zvechii. So recently vakaita concussion yavakaita mumba mavo vaaisa paKitchen Island aisa paisland. The next thing ndeyekuti akadzokera kubedroom kuti anocheka kuti munhu aufa ndobva watanga kunzwa mafootsteps in the house. The next thing he is going back to the kitchen to check that concussion. The concussion was not there anymore. Kushaya hanzi up to now we don't know kuti chii chakaitika. Zvinhu zvaakasiya paKitchen Island amixa adii zvakashayika. Mumba vari two uyu ari kurwara ari uko iye ari uko kungonzwa mafootsteps zvinhu zviya zvapasina. So they are just saying kuti there's something chiri kuitika. And mbuya Hobvu hameno ari kubata mushonga here kana kuti chii chiri kuitika I don't know. Nyaya dzacho soka dzakaoma. And then hanzi zvoni mazizi pamba pavo haasi kupera every minute there are always mazizi and haatye munhu mazizi acho wanogona kutoriona rakagara pawindow rakaita kutarisa kudai so ende ukatongovhura gedhi rikuona mazizi chete hanzi vanzwa nemazizi pamba pacho. So I don't know what is really happening but they are all pointing everything to Olinda kuti Olinda zvinhu zvake izvi. And vari kuti aiwa dai vatonamata zvakasimba because Olinda mushonga dzacho hanzi dzakaoma vedu way I don't know hangu but anyway handizoziva hangu kuti vanhu ava
ichokwadi here kana kuti pantu ndonyaya dziri kubuda kuti Olinda pane zvaanobata, pane zvaanoita, and she's very dangerous. But manje kana paine zvaanobata anodi kuzvibatira murume wosaenda oita mamarriages ari right. Zvinhu zvacho hazvishandi here pamamarriages because tisivanzwa nekuti from uyo 3 vana vakasiyana nababa. Hameno, I don't know.